pamusoro vanesomuno nyaya yangu yakamira yakadai nemurume wangu tiri kunetsana mukati memba. Nyaya tiri kunetsana mukati memba ndeyekudai murume wangu uyu akashedzwa kwamutoko. tibatsirewo deski tisapedze nguva. Kamaradzi ndikutire pacheni mukadzi wako Surunya. Oda kutire pacheni. Muda. Vantu auchada. Panguva yacho takanetsana takarambana. Hanzi ndichiri kuda nezvangu here. Hongu mukadzi chiri kumuda. Muti kumuda. Chikataridza kuti kumuda chii? Kana iwe mukadzi wako uchiri kumuda kunainge. Nyaya yakavinga ndeyekuti ndakaenda kubasa ndakasvika mukadzi ashifta zvinhu zvake achigara murumu akanga atova nemwedzi mumwe nemumwe achigara bhagi mumwe achigara bhagi. Ndo mazuva abva kwira dare. Iwe wagara murumu mako. Uye achigara make. Achigara make achizvibikirawo ndizvibikirawo. Pamusakapeya akashiftirei. Hanzi pane mari dzandakatumirwa nemabhuru angu akanzi seiva kusina isina kusvika kumaoko mangu mari iyoyo. Ndikati hai nyaya mari yanga isinei nemi ndanga ndangopiwa mwedzi ndiite zvandinoita zvandinoita. Angapuwa mari ndiyana ndiwe. Ndini. Nyama dzangu. Dzikakupirei. Haina ndavati ndoda kumbotsvagwa zvokumbotenderedza mari iyoyo saka yakasvikira iri kwayakasvikira vakaziva sei kuti iwe wapuwa mari? Nokuti makanda mukataurira nehama dzako havasipo ka vasingazvizivi. Ndobva wachibva iwe wataura nehama dzako bva waudza here ava kuti ndoda kupuwa mari? handina mbovataurira. Vakaziva sei? Vazoitawo zvokungonzwawo nomumaraini kuti murume wenyu ane zvaari kurongani. Pavakawanzwa nemumaraini vakakubvunza iwe wakazvitendera? Ndikazvitendera. Vaizvitendererei usingadi kuti vazive zvinhu zvokumba kwako? Mazuva tingati chiri kugara tese kugara mese. Zvinoratidza kuti iwe chese chaunoita hazvina basa kuti wabatsirwa. Unofanira kuzivisa mukadzi wako nekuti muri chinhu chimwe chete. Izvozvo. Mari iyoyo yawangopuhwa iyoyo ndeyenyu mese. Nekuti havakazoita zvokutsvaka kuti vazive kuti iwe wakauya naabhuru vako asi iwe wakashandisa mari iyoyo zvisiri izvo hamene zvawakaita naye. Vaifanira kuziva chese chaunobata nemaoko kana wane mudzimai anofanira kutoziva. Uchiri kumuda? Mukadzi chiri kumuda. Uchiri kumuda. Mukugara pake pake? Pamusoro apa takazogadziriswa. Maazogadziriswa. Saka maamese ka? Kusema makazvigura dai. Makagadziriswa musati mauya kudai. Musati maisa Samoni. Pamusoro tanga tauya kudai. Murume wangu ndobva abva kubasa ndobva ta madzimai. Bosi pandikakwira kudai nyakakwira kudai ndekuti amwene vangu vakayakumba vachiti andichada nezvako enda kumba kwenyu. Amwene vangu vari munomu? Varimo. Amai uyai. Haisi problem yako. Mukomana vapinda maona chitaurira ya marriage yechipiri. Gara yapa mai. Nhasi ndafara sekuti nyaya iri kungopera chete sina kupinzwa mai. Zvina mai vaye futi nasafa wapinda futi. Pamarriage yechipiri. Yekutanga mai vanga varimo pa? Vairamba kuti muroora. Yekutanga nyaya yekutanga amai ava ndinochiri kutoziva zvakanyanya. Vairamba chi? Muroora. Munyepera mai. Muno mudani? Aiwa, yekutanga ndakaramba zvisho. Wakaramba muroora. Waya kechipiri. Wakuti iwe ibva futi handisi? Wafonera baba wangu akati amutore mwana wenyu andichamuda. Kechipiri? Ndinakutotaura kudai. Makati chii? Ndakati inini ndiri kukumbira pamusoro iwe. Ine muisa bhegi renyu. Ndorinenge rinotidzungaidza irori. Wazi muswe kuti kugoneta kuisa futi bhegi ikoko futi. Pamusoro iwe. Kuna murungai vangu
ndakati inini ndiri kukumbira munditumirawo munhu aidha hanzvadzi yenyu kana kuti mwana wenyu musikana auya azogadzirisa nyaya dziri kupi dziri kuno mumashure makunge uya auya achitaura nyaya dzake ndakati nyaya dzako idzika idzi dzokuti maparadzana imba inini handidzikwanisi dzinotoda naatete nanasekuru. Saka mashure mezvo manje nyaya idzi takanga tatombodzitaura mumashure kare. Ndikati uyu ari kuramba achindishungurudza mukomana ngaabve pamusha apa atsvage kwokunogara nomukadzi wake. Vakoma vake vakauya nomunin'ina wake vakataurirana. Muroora wangu akandikumbira ruregerero. Ndakati aiwa ruregerero ndarunzwa muroora, asi chimboendai kune vedzinza ndakuti ndiri kutoona kunge muri kundidheerera sokuti ini ndiri munhu womukadzi. Chitoranai nomurume wenyu muende kune vedzinza. Zveshuwa vakataurirana vachibva vadzoka handina kuvafurufushaba. Ndakazofonera mukomana mukuru ndakati iwe muri kufungei nenyaya iyi. Mukomana uya akauya akataura navo vakataurirana. Zveshuwa uya akapiwa mari yokuti chitsvagai pokugara panoti penyu mubve pamusha pevaridzi parege kuramba pachingotaura. Ndekuti nyaya dzake mukomana uyu dzakawandisa ndikada kudzitaura. Koimimi ruregerero rwamaikumbirwa nemuroora wangu arurugero. Dzimwe nyaya dzacho angatodzitaura wega. Nyangana iyo chandabvunza. Nyaya yokutanga uyu akatenga mafuta asvika kumba tichidya majachu. Kuseni kwacho takamuka takabika sadza nevazukuru vangu. Tazosangana kunoku uyu akatenga mafuta ndokubva apa vanhu. Vana vaye ndokubva vandipa mafuta. Ndakati ko muri kundiremedza bhegi imamusi kutakura zvakanzi aiwa taakuenda kumba kwadhati. Ndikati ndobva ndatora mafuta kundaisa mubhegi bva ndaita sei zvangu ndokubva ndaenda. Vana vakazouya manje vachitaura kuti ava vanga vachinetsana nenhau yemafuta aya. Mafuta aya achinzi iwe uchanorara naamai vako awanga usingafanirwa kutenga mafuta usati wauya kuzonditaurira. Uyu ndopaakauya uyu ndobva ndamubvunza akati nhai ko kutaura rudzii ikoko asati mukadzi wako haana chaanoda kuti ndibate. Zvakanzi amai ilangweji yavo yavanongosenzesa. Pandakatengera mwana bhegi rekuchikoro ndozvavakataura futi vakati ucharara nemwana wako. Ndakati saka iwe uri kuona zvichiita here uri kuti kudii navo. Vana vai first marriage ndimugara navo. Alright. Ndobva tanyaradzana. Pana amai vepanext door vakazomukumbira uyu mwana wechikoro achiita form 1 pajiti. Zvakanzi mwana uyu kwaari kubva uko kure. Ko zvakadii kuti mwana uyu auye ndigare zvangu naye inini handina chandinoda kwaari. Asi mawikendi anenge achidzokera upi kuna mbuya vake. Amenoti vakataurirana kuti kudii nomukadzi wake mumashure monge vaita sei. Mwana uye mungirikini uyu ndopavakati iwewe amai vako naivo amai avo kukumbira mwana ndamukurungai mwana wavo akaroora mwana womukoma wangu ndova ucharara navo. Ndakati nini apa ndaenda kunhamo yanzvadzi yangu kumazowe ndakati nyaya dzenyu idzi ndozodzona ndadzoka rege ndiende kwandiri kuita sei kwandiri kuenda. Ndichibva ndaenda ndadzoka muroora wangu akauya kumba zveshuwa akagara 3 days haana chaakataura ini handina kuchandakaita sei chandakataura. Takazoti tiri kumunda akabva atanga kudimikirira. Ndakati amai kamu nyaya idzika idzi handidi kutaura nemi izvozvi zvina ndakanyarara ndanchitomirira kuti ndichauya kwadhadhiya ndozobvunza kuti ko idzo nyaya dzaunoti kana pataurika nyaya yoti inini ndicharara nemwana wangu pakuita sei. Zvakanzi saka muchauya rini kuzogadzirisa nyaya idzodzo. Ndakati pandinoenda akuda pandichaita sei inini ndakazoti uyu akundibvunza kuti muchauya rini kuzogadzirisa nyaya ora ikoko nyaya yakanaka. Nhasi ndaona munenge mukusadiri rakanaka. Naye amai dai vari amai venyu vamukuudza kudaro nyaya dzokurararara idzi mainzwa pamusoro edare ini nyaya yekutaura mai vangu ina handingoisiya. Nyaya iri kunzi ine 4 years yaitika. Pa4 years yaitika ndakainzwa ndani 3 months ndainzwa. Nyaya mukakumbira ruregerero. Nyaya ndikakumbira ruregerero ndakashidzwa nabamukuru vangu mukoma wangu amai nini veikuno kwabhini ndakabva ndaenda kwabhini
patakutanga kukurukura nyaya dzimamanisirani kuti ini nani murume wangu. Bamukuru wangu akabvunza murume wangu akati ndakanzwa kuti amainini vakati ucharara ndindakatanga nyaya ndakati bamukuru pane nyaya iri kundinetsa. Murume wangu akaudza amai kuti anzi ndakati ndicharara naamai imbondibvunzirawo murume wangu kuti zvakataurika here kana kuti hazvino. Murume wangu akabva apindira kuna bamukuru akati inini mukoma amai ndakaenda kumba vanondibvunza nyaya chero nyaya dzanenge vandibvunza nyaya yekuti pamwe ndakaresva kutaura asi ndikukumbira ruregero kune mukadzi wangu kuti sori zvako ndakaudza amai nyaya isiriyo ende zvisiri izvo zveshuwa. Murume wangu nyaya yekuti nyaya isi nyaya yemafuta inyaya yekuti vana vakauya kuwikendi vaya kuwikendi vakudzokera musesandi mwana ndakamurongedzera hembe dzake ndikati chiendai kwagogo mwana akaramba kusimuka pamba ndikati nemba mwana ko vana vakuramba kusimuka pamba vaita sei hapana akandipindura ndofunga baba mwana vakasimuka ndobva vati vana handei ndikati kuti makuenda kupi nevana zvakanzi ndakuvaperekedza ndikati makuvaperekedza mune zuro futi makarara kwabhini tese mune pani papa enge iri nguva izhizha pana pane basa zvakanzi hapana akapindura ndikati ndatanga kutopopota ndikati tese mune basa riri pano nezuro makarara bhini asi kuda kurara here futi kwaamai venyu ndomushongo paindakapindura inini semurume anga ari padistance panapa nepaimba iyi akabva adzoka ndobva wati kudii ndakabva ndaramba ndakanyarara ndashandikata sei chandikapindura saka bamukuru atibvunza uyu murume akandipindura regero ndikumbira mukadzi wangu regero mashoko andikaudza amai asiriyo saka nyaya iyi yakangabva yatipa ndokuregero wandaikumbira amai kuti bamukuru akabva kuti mukadzi wangu neni chiendei kuna amai mukumbire regero panyaya dziri kuitika ndoregero andikazokumbira kuna amai. Bamukuru wanga wakutumai bamukuru wangu andowanga ndituma uvaye kuti ende munokumbira regero ndindimataura wakati ende mukumbira regero kuna amai aifanira kukumbira regero pakati murume wenyu ndiani kuna amai ini bamukuru ndowakati endai ayo seyazo bamukuru endai pamuti aifanirwa kukumbira regerero pakati penyu imini nemurume wenyu kuna amai ndiani ndinaikumbira chikumbire chii semunhu ndatumwa hapana zvandaikwanisa kuita mimi maifanira kuti uyu ndiye ngainikumbira regero ndo ndiye akashama muromo wekumusoro nokuzasi achinyepera amai vake zvisirizvo. Bamukuru akazviramba akati madzimai avo neni ndisi kumbira regero ndakambozvitaura izvozvo kuti inini handinabva ndambotaura nyaya murume wangu ndiye akatoitawo makuuziva here kuti ukakumbira regero wabvuma nyaya yako ndinozviziva asi vakandimanikidza kuti endai chete notingoenda naamai guru wenyu isisi tiri kuti makabvuma nyaya yenyu munoti kudii hapana zvandingaiti nokuti ndakatoudziwo semwana. Aiwa kamai nhasi tauya mudare uyu ngaakumbire regero namai ake ndizvozvo nokuti iye ndiye anofamba nemashoko ari kundonyimba kuna amai inini ndingoramba ndizokeredza panyaya mereji yake yekutanga nyaya yatikatonga yakangofanana neiyoyi iwewe dzingiri nditotoribata kai kundirinwa ndozvawakaitwa naamai iwewe uramba kurumuka iwe kubva kuna amai kukanganisa vamwe vanhu kuparira mhosva pachivanhu kuparira mhosva vamwe iwe wakatarisa kuti even name of amai usikataura chokwadi amai weyu ndira kunyangadzai kasi kwamuri hazvina kuipa muri kukohwa pamusoro izvozvo ndakatozvitaura ndakati chibvai mumusha pamusha pedu apa nokuda kuti mhosva dzauri kupara dzese uri kuparira vamwe iwe unotoriwo dzvinyu zvako urisina kana gushi nokuti kana nhasi ndakati ndiri kuda chakati hauna chaunondipa saka itosumukai kana nezuro paakauya ndakamutaura kuti Chris rongedzai mubve pamusha akapiwa mari nemukoma wake uko kwaharari kunzi chitsvagai penyu kokugara nokuda kuti ukunzwa zvekutaura amwe ndakabvunzei kuti mari yacho akadii makabva kupi amai inini mugara village kwani ndogara kuvillage 10 asi ndiri mwana wakwadhadhi kuvillage 10 kwamushamba kumasitenzi evana ingarunari kupohwa kwamushamba atori mwana wemere ndakatombozvitaura havana kuda mushamba vana vanokuwa masitenzi mazuva apera pamusoro inini pandiri kugara pa kubva 2008 ndopandakasiyiwa naamai vachienda kwabhinu ndakabva ndasiyiwana naasekuru naiwo ana amai pamusha pani pana asekuru hapana ini ndindakasiyiwa pamusha kwaamai vada kuti ubve pambapa pamusapei papo ndopatikuziva isi takatova kabva 15 years ndichigara papi uyu mukadzi wandinaye awe chitatu ndichigara papi ipapo aiwa ari kutsanangura awe chitatu chivande pane zvaari kutsanangura awe chitatu tichigara ipapo
saka apa uyu mukadzi akauyawo papatambobva kudare we abva atopiwa boku vaka namukuru wayo kuti takatukanya zvidhina zvikanzi imimi vakaipapi apa saka uyu mukadzi takambonzi takurai zvinhu zvenyu uyu mukadzi uyu nyaya yaipikiswa aiti inini panapa ndakavaka handibvi pano makavaka imba yenyu ipapo tikatovaka vari kukaramba mawera maya pana ava vakapunza imba yangu vachibva vakayauka. imi mugara kupi Ini ndikugara kwabhini. mugara pai Ndikugara mumba yani yangu. munomusha hapana munhu anoita misha mitatu mune barika here Pamusoro imama. ndikukubvunza Barika handini. Ko. Inini ndandisati ndapedza kutaura. Ndakasvika mumusha ina nhama iri kwabhinu. Hama dzangu dziri kuno kwadhadhiya. Ndakasvika. Muroora uyu anosara achivavana nevanhu haadi kuona mukamira nomunhu. Amai, dambudziko muone wandinawo kuona kwandiri kuita. Amai mune dambudziko muri kuita basa rekufungira mwana uyu. Iye haana chakumiraika. Iye haana chake chaanofunga muupenyu hwake. Asi kuti imi ndimunomufungira. Pamusoro. Amai. Ndinondinzwa zvakanaka. Imimi ndinokufungira zvokuita muupenyu hwake. Nokuti kana muchiti munogara kwamunogara, iye achigara kwaanogara, anofanira kufunga zvinhu zvavo nomukadzi wake vari vaviri zvisina imimi mukadzi. But mimi bva pamukadzi uye wechipiri uya muri mukati menyaya dzipi mukamuramba. Wechipiri makamuramba ndimi munomudari mukati aiwa uyo aite. Aiwa nyaya dzacho kana munhu mudzimai auya pamusha haangobvaibva zvimangamanga bcause vanenge vatova amai vokuti vachengete musha but mimi ndimi kuramba uye ndimi makamuramba munodari mukati aite masara naye mamai amai mimi upenyu hwenyu uchirarama saizvozvo muine varume venyu amwene venyu ndo zvamakamuchita navo zvavakuitai amwene vangu vaikuitai here vaikutsvagirei chini manetsera munoita amwene vangu vaitonditsvage aiwa ose musingazvikoni ndinotozvigona autsvage pakuita sei imimika akasvikira pakuti iri rangu iri harisvike inzwai mama handi munogara kwabhini munogara kwabhini iri rangu harisvike warati renyu iri rake kana singasvike kwabhini ko renyu nda kusvika madhadhiya sei garai mumba kwenyuka anditi ndokumusha kwangu kwamukapa dzidzai amai ndosaka muri kuona misha ichitongwa nevakadzi imuri typical of one mukadzi ada kutonga misha miiri hatitendere zvakadaro ipai vana freedom imi muda kuita hwemombe iri muforo yasvika kukatendeuka yako nobata rimwe imi ngai hatiri kudaro izvo ine mutonga kwabhinu kwabhinu hamuna mushe kwandinotonga bau kwandototonga ndokwako kwadhadhiya kwadhadhiya kumba kwani kumba kwani kwadhadhiya kwadhadhiya ndokumba kwababa wangu ava kumba kwababa wangu ndokwabhini kwaari kuti gumbo rake hariite sei harisvike ndomusha kwangu nevarume vangu amai uyo akavakamba musha kwasekuru saka manje mushungurudzire iwe shamwari uri kumbozviona here kuti uri kupedza nguva uri kurohwa nenguva kaipa enda kumastands aiwa ipapa ndopanga stendi amai avaka vari kuramba vanosimba nekuti vari kuti ndoyavo havangowanzwa chiti ndokwandotonga ikoko vagere pabhini havatongi pamusoro ipapo kubva tine urongo hwekubva asi zvokubva manje zvekuti taane 15 years tobva tichiita zvokumhanyiswa kunzi ipapo towirirana kuti nhasi muchibva mudare mobva matama pamba papinzwa munyingina uri kumba kwana asekuru handiti uchazobvisa mombe ichiredzwa yekuchengetwa kwana asekuru achangoibvisa ka ari kuchengetwa kwako ukuchengetwa kwana asekuru ko iwe wadi kuenda nokuwa stendi yako ini maonero angu nedare rineka enda unotunga kumusha mako dai uchitonga pamba pana amai musha mako ndomenyuka uko wari kutonga kwana asekuru kuti ina handibve muno ndane 15 years akusikwako ini ndakutongotarisa kuti ubve enda unoona mushamba watinoita seapa uchibva pano padare ndoona mushamba kuti hanzi namambo pari kupuhwa vana ngaakupiwo stendi yako amai vane stendi ka ende unovaka mustendi maamai vako ndo unozomusha mako manje mumo taura kushamba tipedzi nyaya nyaya ndekuti amai ava nemurume wangu vamana vaigara kwarara ndobva vanemurume kumwe kwarara ndobva vagara naye kuno madhadhiya kwadhadhiya murume wava sushi yakafida ku nditika
kuzana bakar sabi aru tama ko sabu kuzana ku aru masna maya saka wala ko aga siyo na bawaru baru kunu kodati andi ama ya kara kama kwa bin bana basar kuseku kwa bin ungara nani wakapo munda wapo munda rame wapo munda ichi chindi sema na wenyu kunichisara mushamimi kwa dadi yanga mkoshanga sasa kwa nzumbe yake mkuasha tadzokera takarambana na baba wevana nguva yakareba ana atezvara vachibva varamba kuti muno hatisi kumuda murume wako ndopatakatsvaga nzvimbo batawana nzvimbo kupi takarambana pamusana takadzokerana pamusana pokurwara kumukomana uyu ndo zvakaita kuti tidzokerana na baba vake ivavo ndobva tazotsvaga nzvimbo kupi pabhini achiri kurwara here mukomana aiwa izvino bvisai pfungwa dzenyu paari nekuti akarwara stereka kuona kuti pfungwa dzenyu dziri kuramba dzichiti pamwana wangu handibve nekuti ndakatambudzika naye bvisai pfungwa dzenyu aiwa pfungwa dzangu hadzibve papo ingwa ndiri kutaurirai kuti akapiwa mari kunzi titsvaga ipenyu vakatotaura amairika ndikubatei kunoka kana mukoma akamupa mari yekutsvaga nzvimbo kana sabhuka achitengesa nzvimbo iyo ari kukanganisa mwana ane stendi yake kudhara inoya baba wake gai ndinovaka mumusha mababa ake imimi amai munomwe uyu ndiye mukuru wegotwe mune vamwe vakomana vakomana gai ndinoona sabhuka po nzvimbo musavharirwa navo kakamusisipe mimika vanobika sadza musoro peguva renyu muzwa zvatutaura vanokutsukai muri pasa musasasamure vana stereki kana kuvada zvakanyanyisa munhu anofanwa kuita chigondora zvimiririre iwewe kumbira regerero iwo handiona chaanokumbira regerero uyu ndiakanganisira mai ake anonyepa stereki kumbira regerero amai vako kumbira sugamara taura amai pane mazwa ya ndendichitaura aya ndenchinyepa unonyepa uri kuzvinzwa mwana asi mumusha medu kana zvakakodzera kuya kwabhini moya kwabhini madhadhi yamuita sei zvenyu mobva ndekuti mune muchitonyoresa wiri zvamuri kundiita zvese amaitererai muri kuona zvavari kuita zvamai ava ndo zvavaita futi mudare rekutanga mwana wevanoda vanenge vachimupa izvo zvakaita akaramba nemukadzi anenge akugara zvakanaka taurai iva ndapedza kusakangura zvataura amai avo ndisakanganisa ruvati ndakatuma kuti ndai kuno ava ndani kumakuva kuti zvakwedu ndobva andifonera vakati ndaimutori mwana wenyu achichabuda ndakavabvunza pafunda vandakati munoikwanisa here kunayaereudza kuti kuziva here kuti makandiurere togomutora ari kupi kundiani kwaripo kwandinoziva kutora kanditi izvozvi unozoona kana yamotikari yavo yakunozvino kana tiri chituna kana tiri chiwi yaitotora izvozvo andichabuda munhu ndikataura ndakatokata foni yake asakapera 10 minutes ndibvafona futi ndobva pamunina wangu ndasanga wangu ndati teereiwo nyaya yekuti vandakurungai vari kuti ndakurungai vari kuti ndakurungai vari kuti ndakurungai hanzi mwana wedu akangoriwako avaitaura kuti ndati ndaimutori mwana wenyu handichamuda zvachose ndimi here vakashava vacho ndikati ndini ndikati ndati ndaimutori vana vangu vakomana vangoti haambomasiyasiya nyarara ipapa pasati papera 1 week irai nditaureka pasati papera 2 weeks apa ndopa akandifonera na9 okuvhudumani hameno mangwana aingazafonera nasabhuku sabhuku akazoti ndiwanira sitaura naye kuti mwana wenyu anzi akunda ndani ava vakataura kuti ndikamuti kudiku ndikati ndaimtori mwana wenyu mari ndikati kone mocha aripo ndauza kuti wangari vese mumba imomo vakanzii ndikatoapapureka pane netwii ndikati patidii kutaurayo akati iwe ndarawa kuti mukadzi wako endachana unokwashangu akati akadzi achana kushua ndikati chiuya naye ina handikuzivi kukwaueko kwandingawe ndikati uya naye ka handikuno musaka wakamutora kuinga wandigora akapera mukwasha ukapawa kwaya panapa $60 yako ndikati chena tora hama yako kana siku wako tiuye tichaji mari kana uri uchida kuona
Ndikakupa 15 days nasa sotowe. Kuna siwa kuti ndiwe uzotora mwana wangu. Chuya naye. Ambaye watu wachopindwa na hiyo bali ndopandika zidandaza kutuya alipofu. Tetozo kafunda akutora bisara 3 sasa hizo. Achiti nini ndinde kutuli mwana. Haita. Zomuziya kuti kwacha ndinde kwa ndio ndatoa hiyo. Mazita baba ndio kutoka yacho mfana huyu. Wala box. Otherwise abezo aita. Understand? Mazita. Amai. Nyaya iri pamai. Tongoramba chikutsura kuti matsurira taikuita bye bye. Masungatenzani murora muyi. Munofanwa kuti mudye zvinhu zvemwana wenyu nezvemuroora wenyu muchiwirirana. Makafumuka ndezvenyu. Imi muri kuti akuparira mhosva mumwanu, aparira mhosva. Nyange yaparwa nawo kasi vana venyu nange vasi kuparira mhosva. Vachangobhadhara pamwe chete nani? Naye. Zvino ini yesarudzo ndenyu. Kasi mukombe kana wakakomba zvakadai. Kana ukada kutwasanudza kutakura mvura yakawanda ungatakura. Wotoupunza mochigara imwe mbeu iri mukati ndiyo mochigara kuti mugone kuita sei kuwana mamwe mukombe yakanaka. Zvino handisi kuzwa muda kuita mukombe wakaipere kana kuti mukombe uri pachisipiti wenyu ndoupi? Inini zvatova kwavari vana vangu kuti kana vakati havakwanise kuuya kwandiri inini ndingaitawo sei? Matimi ngavabve. Ndikuti ini ngachinotsvaka stand kuna Mushamba. Sabhuku wamaita vana ndokupi? Sabhuku Rusike ndiwo hanzvadzi yamai. Ndosaka. All right. Ende unosaina shamani. Mukadzi wako uri kumuda? Uri kumuda? Samanikidzireka. Dzokera. Uri kumuda mukadzi wako. Sumuka yenyamai. Ndapedza nemi. Muroora ndiye. Pamusoro mambo. Inini nemurume uyu murume ane vana vake 2 nangu 2. Patikadanana takati tichabatsirana kuchengeta vana. Asi ndakamuudza kuti ndokwanisa wangu mwana unogara naye 1 mumwe achakura agara kubaba wake. Gore rakapera paseri ndofunga takambonetsana naamai pamberi pasabhuku wakati vana vako handisi kuvada. Ichiteerera kasisi. Saka ava wabvisa mupicture. Imba yako uri kuida here? Kuida ndikutaura kuti mwana wangu izvozvi kumba ako akatodzingidzwa anobhuranira matesi. Ndisati ndachiteerera ka. Imba yako anochida ndiyako nemurume uyu. Ava vandongopindurawo avo. Handisi kuzoti vari kubva kupi kasi ndaamai vako. Iyi nyaya yemba yaisi yavo iyi. Ndozvandiri kutsanangura. Ngavarambe vari amai. Kana uda kuona kudzoka ngavarambe vari amai. Wirirana imba menyu imi. Umufanira ndosangana naye kwakawanda stere. Andanga asingazotsvaga mari but anotsvaga stere. Musango munosangana naye kakawanda. Ndotoshamisa kuda kuti dambudziko rei munhu anochera kwese kunonzi kuti kamari anenge ariko chete. Chiina mufanira? Usanyanyoenda kwavari stereka. Inyaya yekuti amai kunoku ndini ndega ndiri nawo. Nemuroora kuwirirana kwachona ndiko kuti ndinotosvika ikoko ndosvika wakarara wasingagoni kana kuchera mvura. Nemuroora kuwirirana kwachona kuri parefu. Saka ndinotosvika ikoko ndototanga kutombobatsirawo mabasa kuti pamba hapana huni. Asi tovabatanidza sei namai vako? Inini chandinenge tokumbira ndechekuti muroora neamweni ngadai vachiwirirana ngozi dzimwe nyaya dzinoita kuti ndizotaura naamai ndenyaya dzokuti ivo havataudzani. Kune mwana anogara naamai ikoko anoda zvekuchikoro. Inini ndikatotsvaga ndosvika uchinzi hakuna chikafu chemwana wechikoro. Ndotanga maputi kuti ndiende nawo mukadzi aripo. Hawawirirani. Kana kuti iye anongoti mari iripo asi ini handikwanise kuenda ikoko. Iwe zvochiita mama. Muone wangu ini. Tora mwana wako ari kuna amai yako. Chengete vana, uyu ane vana vake ko. Tora vana ivavo vachengeta vese. Vari pamwe chete. Mwana wari akatakamusarenderwa munomudare ane 2 years. Saka iwo kubva ipapo wari kuti mwana handikwanisi kukupai because mwana akamusarendera. Iwewe chinzwa ka? Mwana ndewako? Ndizvo. Handiti? Inotora mwana wako iwewe. Na amai yako. Vakura amai yako. Amai ndikumbira kuti ambuya hatisi kutorera muzukuru kuti hamisi kugona kuti vape aiwa ndauti pano mwana musaita godo amai havasi kudanya kuchengetwa. Ndikuti nine mamurongedzera zvinhu tikukutorera ega adzidze responsibility ngaachengete zvinhu zvake ega. Kana vana vachienda holiday vachida kuenda kuna ambuya ngavaende kuna ambuya. Uchitora vana vako vachiita sei? Chawadya iwewo ndochidyiwa nani? Mwana wako. Kasichengeta futi amai vako. Azvitsvaka stand. Pamusoro yaasi ega piri mwari kwamutoko tokumbira udare kuti vese vana vacho avatore ndigare navo pamwe upenyu hwangu hungatwasanuka.
Andiwazvinzwa. Tora vana vako uchengete wega. Noti zvokuchengeterwa. Vana vemukadzi wakadzinga ngavadzoke. Aumana mukumona mukomana uyu. Unyanya kufingirwa iwewe. Mati amai. Chanzi. Vakatotadza kumuendesa kuchikoro. Panotori nespereti budget. Ndakamubvunza uyu vatoresa mari transfer pamutoro. Kakati mari yokunobhadhara chipereti chakasara kwagiti munayo here nemari yekuzobhadharira mwana kuchikoro kana kuti wakuda Pamutoko anogara nani? kune mukoma wake. Aya musiyari. Ini ndangoti mimi makura. Handisi kutorera kuti hamusogona kufidha ayo. Makura zvererai mwana kune mukomana. Chengeta vana naamai. Wamutoko chimbomusiya isisi. Akuna baba wake. Imimi ndikuona fesi yenyika ngairege kuremerwa naamai avo. Ndo amai venyu. Tinofanira kujarira munhu nekarekta yake yaanayo. Handizvozvo? Zvaari ndo zvaari. Mudzidzei. Muwirirana naye. Handizvozvo? Ene mugara zvakanaka. Ndinokudai musi wa25. Musi wa25 kutiudzwa kuti mukugara sei. Paise musi wa25 vanotiudza kuti arikugara sei. Ukaregedza kuuya ndokutera kwabhini. Unokudzokera mumba mako imomo. Iyo nyaya yekuti kana manetsani munhu anorarama make. Wazifunda ufunga kuti kumufizisa. Munopinda mumwe munhu usiku achibuda iwe ufunga kuti kumufizisa. Saka anogara ari tori right zvakutsvaka kwauri anazvo kudhara. Saka zvidzidze izvozvo. Ene musaina date. Kana wapedza mufana unoenda unotsvaga mapostori chigezwa. Azvinzwa changamuka. Ndataura kudhara. Kupenga hakuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudana ikumabiko.